greet you in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Tichikugamuchirai zvakare pavhiki redu rino ratinoti Wesley Week. Zuva ranhasi ndichange ndichipresenta a lesson ine musoro wenyaya unoti meeting other people's needs, the core of Methodism. Ndo lesson yatichange tichipresenta zuva ranhasi. Tisati tasvika pakunzwa lesson yedu, tichanzwa shoko raMwari ratichaverenga richava the supporting scripture pasermon yedu kana kuti lesson yedu yezuva ranhasi. Inobva mubhuku raJames chapter 2 verses 14 kusvika pana 18. Ndichaverenga nechirungu. What does it profit, my brethren, if someone says he has faith but does not have works? Can faith save him? If a brother or sister is naked and destitute of daily food, and one of you says to them, depart in peace, be warmed and filled, but you do not give them the things which are needed for the body, what does it profit? Thus also faith by itself, if it does not have works, is dead. But someone will say, you have faith and I have works. Show me your faith without works, and I will show you my faith by my works. Tinotenda kuverengwa kweshoko raMwari. Regai tisvike panguva yokuti tinamate. Mwari wenyasha, tinokutendai shetenzi manheru anhasi. Tokutendai nenguva ino yamatipa kuti tinzwe imi muchitaura nesu. Taurai kwatiri wedenga, tinzwe zvakavanzika zvenyu zvinobva mushoko renyu. Amen. Hama vadikani, nhasi uno sezvandambotaura kuti tine musoro wenyaya unoti meeting other people's needs, the core of Methodism. Patiri kufamba tichireflecta upenyu hwakararamwa the founder of this movement yatinoti Methodist, anonzi John Benjamin Wesley. Patiri kudzidza zuva ranhasi, ndida kuti tinyanyobata mabasa akanaka aitwa naJohn Wesley, akakurudzirwa naJohn Wesley zvikuru kune vatendi, apo John Wesley achireflecta rutendo rwake and achireflecta kuti rutendo rwake aruperi mukutenda chete mumwoyo, asi rutendo runofanira kutsika on the ground, richiunza yatinoti the practical side of theology. Patiri kudzidza nezvaJohn Wesley, ndiri kurangarira one of his fundamental teachings panoparidza rimwe zuva, rimwe vhangeri raanopa musoro wenyaya unoti the use of money. John Wesley paanoparidza iri vhangeri anotaura zvinhu zvitatu zviri central muupenyu kana kuti transformation youpenyu hwevanhu vanonzi maMethodist nevanhu vanotevera dzidzo dzemaMethodist. Anotaura achiti iye earn all you can, earn as much as you can. That is point number 1. Point number 2, anotaura achiti save as much as you can. Then point number 3, John Wesley anodzidzisa achiti iye give as much as you can. Apa patiri kudzidza pamusoro penzira dzokuchengetedza upfumi hwake John Wesley nenzira yaidzidzisa kune church nevanhu vanotevera dzidziso dzake nedzidziso dzechiKristu. Tiri kubata chimwe chinhu chakakosha zvikuru chandichanyatsobata zuva ranhasi chiri palesson yedu part number 3 paanotaura achiti give as much as you can. Chinchokutanga ipapo tiri kudzidza kuti the heart of John Wesley was not centered on self but was also centered on others. That's why you discover kuti paari kutaura dzidziso yemari, ari kutaura dzidziso yemari achitarisa kuti pane vamwe mukati menharaunda matinogara vanoshaya vasingawani sesu. Ndinorangarira rimwe zuva John Wesley anoenda pane rimwe guta, ende paanosvika paguta iri
vanhu nguva iyoyo vaipedza nguva zhinji vachimwa doro vachiparadza upenyu hwavo nekudhakwa. John Wesley paanosvika panzvimbo iyoyo anodzidzisa against tsika yokudhakwa, but haadzidzisi in a moral sense achimoraliza achiti kudhakwa kwakaipa, but anotanga kuvaudza madisadvantages pamusoro penhau yeincome yekuwana upfumi hwekuti vanhu vararame. And panovadzidzisa anoti chingoverengai kuti paindi raunotenga nemapaindi aunomwa pazuva mangani. Vanhu vanotanga kuverenga mapaindi avanoverenga nguva iyoyo, obva ati pamusoro paizvozvo chingoverengai kuti after a week munenge mamwa mapaindi anokosta mari yakaita sei. Apedza ipapo anobva ati chiteverai mwedzi mono kuti pamwedzi the cost yemapaindi amunenge manayo imari yakaita sei. Obva ati chitarisai kuti mari iyi makaitora makaisevha makaichengetedza kuti muvake dzimba dzenyu, muve nemabuilding, muve nenzvimbo dzekugara. Muingavani muchava mahousehold owners kana kuti malandlords. Saka uchaona kuti during this time paguta iri akaparidza nanhasi kuengland kunotaura kuti paguta iri paakaparidza yaive nzvimbo yakane mabhawa akawanda akavharwa nokuda kwemharidzo iyi. And vanhu vakawanda vemuguta iroro vakakwanisa kuti vavake dzimba dzavo, vakakwanisa kuzvibuditsa mukati mespiriti yepoverty yanga iri munguva iyoyo. Ndichacherechedza kuti John Wesley paari kunyanyodzidzisa dzidziso idzi ari kucherechedza achitarisa background yekwaakakurira and nguva yaakakurira. John Wesley comes into the picture munguva yema-early 18th century, but anozotanga kuva nomukurumbira chaizvo mumakore atingati from 1738 achienda mberi, apo patinonzwa kuti anoexperiensa a warmed heart. Saka John Wesley paari kupinda into the fabric kana kuti rutendo rwake achiva mufundisi mukati meguta, ari kupinda munguva nyika yangari under the influence kana kuti in the Christian world of the age of reason. And age of reason yaikudza zvakanyanya mifungo yavanhu, ichibvisa mifungo yaMwari, ichikavira mifungo yaMwari kure. Vanhu vaitongwa nokurizina to the extent that even vaizviti maKristu nguva iyoyo vaiti to be poor it is a sign yokuti Mwari hazi parutivi rwenyu. Saka maiona kuti panguva iyi John Wesley achiparidza mukati menguva painzi muChurch of England yanga iri chechi yaibhilivha nephilosophy inonzi the High Church. The High Church believed that church is for the elite and church is not for the poor. Saka vaiona kuti vazhinji varombo vaisawana vhangeri noshandura upenyu hwavo. Asi John Wesley anotanga kutarisa obva ati ko Mwari anofungei pamusoro pavarombo. Ndinongofunga kuti dzimwe nguva anozvidzidza zvakare even from the vocation yamai vake, kuti nguva baba vake pavakangosiya cheche kuEpworth, mai vake vakasara vachidaidza maneighbor kuti vauye kuzonzwa shoko, nokuti soko rangari shoko mhenyu rakasinganyanisosvika kuvanhu varombo. Saka da kuti tiende mberi tinzwisise this philosophy yaJohn Wesley which is a philosophy yandinobhilivha kuti ndeimwe inotorwa nemwe murume anonzi Amos paanopinda anoona the social fabric yechurch ichisiya musenzeketo wayo wekuchengetedza vanoshaya. And Amos anotuka rimwe rudzi achiti, you cows of Bashan, mucharamba here muchingodya muchifuta muchinuna, whereas the entirety of the community is destitute.
Saka John Wesley comes with the philosophy in not God is on the side of the poor, God is on the side of the oppressed. If philosophy tichazama kuti tichenda mberi tichinyatsonzwisisa nezvefilosophy iyi takainzwisisa tichanzwisisa mushoko raMwari. Apo Bhaibheri parinotaura richiti kunamata kwezvokwadi kuchengetedza shirikadzi nenherera. Saka uchaona kuti when we are talking about worship, when we are talking about our faith has to exhibit works. Ndisaka tichiverenga mubhuku raJames inotaura kuti faith without works is dead, kuti rutendo rusina mabasa rwakafa. You know what? In the age of reason, tine vanhu vaiverenga shoko raMwari muage yereason. Muage yereason tine vanhu vaenda muchechi every day. Muage yereason iyi tine vanhu vairarama a life that is Christ-like, but vachisiya the vocation of Christ of seeing that others also need due respect, others also need due help from them. Rangariraiwo Jesu rimwe zuva paanosangana nejaya mupfumi. Bhaibheri rinotaura zvakanaka. Jesu achiona jaya mupfumi anomutarisa kubva nechekure, mukomana achiuya kwaari, ende Jesu unozadzwa nokuda mukomana uyu. Pachizadzwa nokuda mukomana uyu anobvunzwa kuti unotevera here mitemo ine gumi, ende mukomana uyu anobvuma, anoti yose yakarava ende yakanyorwa naMozisi ndichiri kuitevera. Asi Jesu unozomuudza obva ati, ko uri kucherechedza here kuti mupfuma yaunayo pane vamwe vasina, kuti you are blessed for a reason. Amavadikani, as Methodists, we should see ourselves as blessed for a reason. Nango uchiwana $10, tuona kuti $10 yako, you are blessed for a reason. You are blessed you also to be a blessing to others. Rangarira chechi kuMacedonia inoshomirwa naPauro rimwe zuva yainzi yaive chechi yaishaya zvokushayisisa, asi mukushaya kwayo yakati muzvimedu zvatinogamuchira kubva pasi petafura Pauro tichakutumira zvipo zvedu. Ndikuti at such a time as this we need to develop a mentality yokuona kuti pane rimwe bato mukati menharaunda yedu iri less privileged than us, and we stretch our love to those people. Ndatinini John Wesley, he comes into a fabric yerimwe group rinonzi the Holy Club, paanodaidzwa naGeorge Whitefield pamwe chete nomunun'una wake anonzi Charles Wesley. Tinonzwa zvakanaka kuti adaidzwa mukati meHoly Club. Basa zhinji raitwa neHoly Club raita zvinhu zvakasiyana nezvaiitwa vanhu vese kana kuti vaidzidza panzvimbo yeOxford. Ivo vaisanyanya kutarisa zvavo, asi vainyanya kudzimbikana nokurwadziwa kweupenyu hwevamwe vanhu vanoshaya. Tinonzwa kuti vari muHoly Club vakatora nguva yokuti vangobva pakoleji pavaidzidza vachienda kunoparidza shoko kune avo vari mukati memajere. They had a concern for others. When we're talking about Methodism, we're talking about a movement of transformation, a movement that seeks the heart that is weary, a movement that seeks the heart that is heavy laden. Ndinofarira shoko raMwari. Jesu anotaura pane imwe nzvimbo, anoti varipo here vanoremerwa, vanonzwa kuremerwa, vauye kwandiri nditakure zvinorema zvavo, ini ndivape mutoro uno wakapfava. Come and I give you a yoke that is not so heavy. Listen, we are called as Methodists at such a time as this. Even munguwa ya John Wesley, this was the message of all. The message to say, varipo here vanoshaya. That's why you discover that even pakaparidzwa during the week,
nasuperitendent vachitaura nezvemaklasi pane nhau kana kuti mibvunzo yaibvunzwa kuti is your soul well, is your living conditions well. Vaibvunzana vatendi nokuti vaiziva kuti kuremerwa kwemumwe kuremerwa kwedu chose. Ndikuti kana pane church yandiri kutsvaga the church which is the body of Christ. Inoti kana mumwe wavo arwadziwa tese tinonzwa kurwadziwa. We have a feeling of the pain of everyone. Ndikuti munguva ino yatiri kufamba nayo tida kuti tinzwisise kuti the livelihoods of our people are in terrible conditions. Kana kuti vanhu vedu vatinopasta vatinofudza vanhu vedu mukati meseketi yedu they are subject to certain burdens that are beyond them, that need another brother or sister to carry them through their challenges. Ndikuti ndakachifamba pakati pevhiki ndakapfuura mukati menzvimbo yekwedu yekuHeathcliff ndakaona panga pane misasa kwaitengesera vanhu yakapazwa yakapazwa chinhu chakandirwadza zviso zvevanhu zvandaiona zvichifamba mukati memugwagwa. Wainyatsoona kuti misasa yapazwa asi chikuru chapazwa mwoyo yevanhu vanorarama pasi pezuva. Ndikuti mukati meZimbabwe at such a point in time tina nagogo vaitongofidwa neava vaitengesa mukati memisasa iyi. Mukati menguva ino tine nherera dzaimbochengetwa neava vanhu vaitengesa pamisasa iyi yepadhasi. Tine vanhu vaichengetwa vaibhadhara marenti vaita zvose, but now that position that used to carry them is no more. Chaivatakura hachisipo, Moses wavo hasisipo. Ndikuti as the children called Methodists, we are supposed to begin to think about our fellow brothers and sisters who have fallen under these conditions. Ndikuti my livelihoods they are broken, my livelihoods they are destroyed, my livelihoods evana vedu emangwana kuti vachaenda here kuchikoro, my livelihoods okuti vachanyora here zama. Ndikuti mafees achikwidzwa zvimwe zvipraizwa nemayusa, ndikuti vachararama here. Ndikuti at such a time as this we need to be a church that meets the challenges of our people. We need to be a church that moves out from the core of reason. Yairarama ne church yainzi the high church, Church of England. Yaizvitarisa runa upfumi hwayo, yaizvitarisa nokugarika kwayo, isingakwanisi kudongorera mudzimba nemumwoyo wevavakidzani vavo vakaremerwa. Ndikuti at such a point in time we need to go and stretch our ears. We need to go and stretch our hearts to them that are heavily laden. Kune avo vakaremerwa. We need to stretch our hearts to them. We need to reach out our souls to them. We need to be the church that is relevant. Ndisaka panotaurwa pataverengapa panoti zvakadiko nhai hama kuti kunouya pakati pedu munhu akabvarukirwa, kunouya pakati pedu munhu ane nzara otopinda mukati mechechi yedu toimba hosana, toimba Jerusalema musha wedu, toimba tiri vawadzani, toimba dzese dzechechi, toparidza vhangeri, tobva tati uyai pachipfugamiro, toturika maoko, tovanamatirira, tobva tati endai Mwari akuropafadzai. But ivo dambudziko rauya rekutanga nderekuti vane nzara. Iro dambudziko rauya rekutanga nderekuti vakaremerwa. Ndikuti a church of today should be a church which should exhibit its faith and works, and that was the church that was led by our dear founder murume anonzi John Wesley akatanga movement iyi. Movement iyi haisi kuzodhakwa nokuti wewe neni tiri pano takasarudzwa kuti tisimudzire movement iyi. Nenguva John Wesley paiparidza tinonzwa kuti wakasvika panguva yokuti vanhu pavairemerwa, John Wesley akatanga imwe homwe yokuti vanhu vanoshaya vawane chouviri. Akatanga homwe iyi paiti vanhu ngavabhadha, vanowana
ngavaunze ma 1 pound vachiunza kuchechi, vamwe vana mapeni mari shoma ngavaunze kuchechi. Chidoko kana kuti mhishu chaunacho uya nacho kuchechi chinogona kubatsira mumwe munhu. Ndiri kuti zvino as the church of God we have to ask ourselves kuti homwe yedu yeCSR muchechi kana pasvika dambudziko inogona kubatsira vanhu here, kana kuti nehomwe dzakanuna kune dzimwe area kuchechi tokanganwa the core business of church. Vadikani, the first person that we need to assist in church is the person akasikwa nemufananidzo naMwari. Pane vakasikwa nemufananidzo naMwari nhasi vari kuremerwa. And ndiri kuti nini patiri kupinda mukati mesystem iyi yokunzwisisa kuti we are supposed to meet other people's needs, we have to learn it from John Wesley. John Wesley haana kupedza kupa vanhu akaenda a step further. Tinonzwa kuti muFoundry Church yanga iri inonzi Foundry Church yakatangwa naJohn Wesley. John Wesley akatocreata imwe room akaipatsanura pane marumu ose mukati meFoundry. Ndobva atora mamwe madzimai 12 akabva avapinza basa rokuita carding and spinning. Carding and spinning kugadzira machira. Saka madzimai aigadzira machira aizotengeswa mumakambani anosona hembe, ivo vobva vapiwa pay. But chinondifadza netype of pay yaipiwa madzimai iyi, John Wesley aizoti titsvage mamwe mapaundi aya tiwedzere kupfuura yavanofanira kuwana. Meaning to say kana vaiwana $10 vaigona kuwedzerwa ne$2 kubva kwaitawo $12 nokuti chechi yaiti toda kubatsira vanoshaya. Ipapo ndo panobva pauya imwe yandinoti theology yakagraftwa nemumwe murume anonzi Steve D. Grucci. Steve D. Grucci anoti the poor are the agents for their transformation. The poor are the agents of their transformation. Ipapo ndo panointroduce his theology, not the vocation of the poor. So anotaura anoti kana tichiuya nerubatsiro kune vanoshaya ngativapewo mahooks okubata hove, kwete kuti tivape hove. Nokuti dambudziko raitika, chechi inogona kumhanya yopa vanhu mafuta nhasi, chechi inogona kumhanya yopa vanhu upu nhasi, but upu hunopera. But tiri kuti susu the type of help offered by John Wesley aivapa dzidzo yokushanda nemaoko. Paiti madzimai sonai aivapawo skill yokuti vazvimirire voga. Ndiri kuti as a church we need to stretch beyond the help inoperera mumhepo inoti nhasi inouya mangwana roko rinouya zvakare pamusuwo wechechi. Toda kugadzira a type of help inoti kana yauya munhu anouya kuzoti vediwe varipo here vamwe vakushaya, ini ndaanani ndakugonawo kupawa. Ndiri kuti at such a time as this we need to understand the core of Methodism. The core of Methodism is a ministry of giving. John Wesley aitsvaga shamwari dzaitenga hembe dzinodhura, aitsvaga shamwari idzi aibva vakagadzira mashops aidzi macharity shops ekuti varombo vaigona kusvika vachipinda mukati memashops votengawo masutu akanaka, votengawo maroko akanaka, voti kana vachifamba pakati pavanhu vaionekwawo sevanhu vepamusoro. What was the purpose that John Wesley was doing? John Wesley anorangira kuti mai vangu vachitidzidzisa vakatidzidzisa kuti isusu tikwanewo pane avo vari pamusoro, vakatidzidzisa kuti value yedu ionekwewo neavo vanozviti vari pamusoro. Saka ndiri kuti John Wesley brought a teaching yokuti let us bring equality amongst people. Ndopandozorangarira mubhuku raActs chapter 2 verse 41 to 47, the early Christians vakaita basa rokuti vadikani vari pakati pedu vanoshaya nevanowana ngatitengesei nguo dzedu and let us share and become a common thing. Vadikani, how can we sing tiri vawadzani while it's every year tinongoziva kuti kuna nhingi anoshaya and tomusiya ari paposition iyoyo tichingoti amuvazivi here ava ndivo vaya vanongobatsirwa neke. How can we be Christians? John Wesley did not want that. His heart bleeded
yainzwa kurwadziwa kune simba. Hama vadikani, ndiri kuti isusu, let us desist from reason. Reason inorizina ende reason inobvisa vamwe vanhu panyasha. But faith yakasangana nereason inobva yati vediwe pataimborizina ngatimbofungawo nemufungo waMwari. Ende kana tafunga nemufungo waMwari tinozara nechinonzi agape kind of love, an unconditional love. Kana pane rudo rwaidiwa naJohn Wesley, rudo rwekuti vanhu vese vafanane, vanhu vese vawane, and tishaya pakati pedu anoshayiwa, isu tiripo. Anotaura kwekupedzisira John Wesley, achitaura parimwe nzvimbo paanotaurwa, anoti inini badzi chandasara nacho, eni chandakasara nacho panyika ino, it is one spoon of silver. Hallelujah. He did not live for himself, but he lived for others. What a friend we have in Jesus. One who lives for others. One who says, remember, when you plant a seed of love to others, you are planting a greater harvest of God's grace in your life. There is a greater harvest of God's grace in your life when you plant to the poor. The Bible says, give and it shall be given unto you. Good measure, pressed down and well shaken together and running over. Shall a man give unto your lap with the same measure that you measure? It shall be measured again unto you. But as we concern ourselves on the needs of others, as John Wesley had this deep concern, he says, yes, I shall earn as much as I can. John Wesley said, yes, I shall serve as much as I can. John Wesley then went on to say, yes, I shall give as much as I can. Because there are naked people out there. Because there are hungry people out there. Because there are people who are waiting for me to raise them up. But we are angels sent by God. And each time God whispers a message to say, go and do a good deed. Kupa kuita chinhu chakanaka. Kufunga mumwe munhu ari kushayira kuita chinhu chakanaka. Kuzvinetsa nevanhu vari kushaya kuita chinhu chakanaka. We are called to be a transformational church. Papila number 2 yedu yeMethodist Church in Zimbabwe. We are called to enhance the efforts of social responsibility. Amavadikani pa Wesley Week ino ngatidzokei kuva mawisiri aya ane moyo unonzwa kudzimba kana chiona vamwe vedu vachishaya. Remember, we can make vanoshaya to be agents of their transformation by bringing true help and not help that disappears in few days. I'm saying to you, brothers and sisters, I'm calling you that God has blessed you for such a time as this. And God has positioned you where you are for such a time as this. And my brother, my sister, there is a soul crying for your hand. Let us be the people who meet other people's needs as Methodists. This is the core of Methodism, transforming lives through biblical teaching, but also through help, acts of help. Our faith shall help those in need. In Jesus' mighty name, thank you. Friends, we shall sing a song entitled, What a Friend We Have in Jesus. As we're singing this song, I want you to ask yourself that as much as Jesus is your friend, are you also a friend to your sick neighbor, to your hungry neighbor, to your neighbor who has been unemployed for so many years, and also to that person who eats in your bin? Are you a true neighbor? Are you a true friend?
God in prayer. Oh, have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrow share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden, cumbered with a load of care? Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do thy friends despise, forsake thee? Take it to the Lord in prayer. In his arms he'll take and shield thee. Thou wilt find a solace there. In his arms, oh, in his arms he'll take and shield thee. Thou wilt find a solace there. Oh, thank you, Lord. You are my solace, Jesus. Oh, what a friend we have in Jesus. Let us pray. Father, help me and help my brothers and sisters that we be transformed from our mind, perhaps, Lord, which has been filled with selfishness. Perhaps, Lord, a mind which never cared to listen to other people. A mind which never looked at other people's needs, but a mind that was ruled by selfishness. Help us connect again with the spirit of the Methodist movement, the movement which sought social transformation, the movement which sought social justice, the movement which sought liberation of the oppressed. Help us, oh God, have this heart of this great movement, and we live in this movement. And let not us make it die, but let us be those who will inspire it to grow unto the 4th generation of our time. Perpetual, perpetual. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Let us receive grace. May the grace of our Lord and Savior Jesus Christ, the love of the Father, the communion of the Holy Spirit, rest and abide in us now and forevermore. Amen. Oh, what a friend we have in Jesus. Oh, Jesus. Oh, what a friend we have in Jesus.